Mazvita, regai ndikuchingamidzeiwo mese. Ndi muzita raJesu, muzita raBaba remurumbwana nemweya anoera. Makasimba here kweyo kwamuriyo? Amen. Takasvimba makadini mufundisi namai mufundisi. Aiwa, takasimba. Sorry, nyuta anonoka kupinda. Tambetonetswa netechnology. Aiwa, ndizvozvo zvinowanikwa asi tamazosvika. Tinotenda Mwari. Nhasi ndangoda kuti tikoerane mashoko ari kubva kuna Luka chapter 9 rinova rimwe rebhuku riri parectionary yedu semamethodist. Iro tinoziva vazhinji takarijairira. Shoko irori tinoziva kuti muchirungu vanoiti the transfiguration of Jesus, kana kuti kushandurwa kwaJesu pagomo. Kushandurwa kwaJesu pagomo. Ndandichida kuti ndingoti pamwe ndinozotaura zvakawanda, asi zvakangonaka kuti tinge tiine zvatinenge tabata. Kwekutanga ndandichida kuti tingobata shoko rekuti kana zvedu zvaita, kana zvedu zvichinge zvaita, ngatirangarirei kuti kune vanezvisati zvaita. Kana zvedu zvaita, ngatirangarirei kuti kune vane zvisati zvaita. Zviri kumeka sense here? Yes. Kana zvedu zvaita, ngatitonderei kuti kune vamwe vanenge vaine zvisati zvadini? Zvaita. Kuti hazvisi kuzoitika asi hazvisati zvaita, isu ngatitondere. Hence the need to think of others, feel for others, and also fight for others. Ndo pandoda kusvika ipapo, because dzimweni dzenguva tinorwa hondo dzedu, kana tarwa hondo dzedu dzaita, tofungidzira kuti zvatonakira munhu wese. Nyambisiko kune vamwe vachiine hondo dzavo dzinodowo isusu zvakare kuti tirambe tichivabatsira kana kuvajoina. So ndiri kuti tisazofunga kuti kana zvedu zvaita, tofungidzira kuti zvaitira vamwe vese. Aiwa, kune vamwe vane zvinenge zvisati zvaita. So they also need our prayers. They also need our support. They also need the fight inenge ichibvawo kunesu. So tinotarisa mushoko ranhasi toona kuti isusu pane nyaya yakaitika yekuti Jesu, mukateerera muchanzwa kumashure uko, zvinonzi Jesu anga akuda kuti achizoenda, kuti inonzi exodus. Jesu akuda kuti azoenda, saka kuzoenda kwake kwakuchiinda kuburikidza nekuti aende kumatrials. Sezvamunoziva kuti tichibva pano taakupinda muAsh Wednesday. Tapinda muAsh Wednesday taakupinda muLent. muLent ndo munguva yekutambudzwa kwaJesu, achitambudzirwe iko because ari pajeni yekuti azoenda azodzokera kuna Baba vake. So zvese izvozvi zvisati zvaitika, Jesu anodaidzwa nemweya waMwari, in the spirit of God, kuti akwire mugomo kunonamata. Nekuti kana uri kupinda murwendo rwakaoma, kana kuti uri kupinda mune zviro zvakaoma, unotoda kuti unamate. Sezvatinoita kuti kana uchida kufamba rwendo unoona kuti wadya here zvakakwana, waguta here. Kana dai usina appetite, ndakaona vamwe vachiti ndiri kuda take away. Unototenga something chekuti waakupinda parwendo, just in case, nekuti pane nguva yaunosvika kuziya nenzara. Saka unoda mbuwa yekufamba nayo. Saka Jesu akuda kupinda murwendo rwekuzotambudzwa, kwete kutambudzwa chete, nekutozosvika munguva yekufa, kuurayiwa, achiurayirwa upenyu hwevamwe vanhu kuti hunake. Saka Jesu anochiti zvese izvozvi rwendo rusati rwatanga, anoziva kuti ndinofanira kutanga kuti ndikwire mugomo kunonamata. Kana ndakwira mugomo kunonamata, ndichanosangana nevamwe vakakurira.
handi munoziva kuti tinoimba rwiyo rwatinoti hona vakakurira vari kukudini, vari kukunangisa vachitinamata urinde. Jesu anokwira mugomo mutransfiguration, tonzwa wanzi ari mugomo mutransfiguration, vakakurira vanodzika. Vanani? Vana Moses nana Elijah vanotodzika kuuya kuzomukuza nekuuya kuzomupa chinyi simba. Asi chinotanga initiative ndeyake yekukwira pakakwirira, yekuenda pamusoro pakakwirira kuti achizonosanganawo nevamwe opiwa simba. So ndiri kuti kana zvako zvaita usakanganwa kuti kune vanezvisati zvaita. Vana Elijah nana Moses zvavo zvakanga zvaita, vatopedza zvepasi pano vaenda, asi vakaziva kuti Jesu mwanakomana wemunhu rwendo rwake harusati rwadini, harisati rwapera, uye mumwe wedu. Mumwe wedu. Pane nguva imwe yatinokanganwa kuti tine vamwe vedu. Kana zvedu zvaita, kana zvedu zvatinakira, tinokanganwa kuti tine vamwe vedu. Uyewo zvavo hazvisati zvadini zvaita. Uye kuti zvavo zviite zvinodawo simba, zvinodawo kukurudzirwa, zvinodawo ndingati chiko kuencouragwa. Kuencouragwa. Saka vakomana vari kuenda vakatitangira vanodzoka. Even baba vari kudenga vanokonfirma kuti uyu mwana wangu uyu, manzwa zvichitaurwa kunzi even ipapo pakazotaurika mashoko ekuti mwana wangu iyeye mumuteerere. Handiti mwana wangu iyeye mumuteerere, mazwi akazoapronouncwa iwayo. Ende Jesu akwirawo haana kuenda ega, anoendawo nevadzidzi kuitira kuti vagova witness zvakare, inozowitnessa kuti mwana wani uyo, mwana waMwari iyoyo, wozomutaurawo vamwe vachinzwa kuti munhu wamuri kutamba naye uyu munhu wani, mwana waMwari, muteererei. Kana ati itai so, itai. Kana ati itai so, itai. Ndosaka muchiona kune vamwe vanhu vanoitwa set aside, even vafundisi. Tinozoita zvedu musikanzwa, tozoita hedu zvimwe zvese zvatinoita, but purpose yekuitwa set aside. Takaitwa set aside kuti tizoramba tichikonfirma, tizoramba tichibatsira vanhu, kuonesa vanhu nezveukuru hwaMwari, kuonesa vanhu nezveumwari hwaMwari. Ndo zvatakasarudzirwa izvozvo. Hatina kusarudzwa kuti tingoti kana tasarudzwa toti zvedu zvadini zvaita. If we say that, we are making a big mistake. I've seen ministers, bishops who go to sleep when things is not going well. Vanofanira kunge vakamuka, vanofanira kunge vari kutsvagawo simba. Ona ihondo inoitika kuti ana Peter zvinonzi vanotoenda kunorara. Pari kuitika zvinhu zvihombe zvanzi vanga vaenda kunokotsira. So we have bishops, we have ministers vanorara. Munguva iyo muri kuda kunamatwa, munguva iyo muworld muine mvonga, muri kuda vafundisi, muri kuda mabhishopu vanosimuka, vanosimudza chechi, vanotaurira chechi kuti namatai, vanamati, vanoencouragea vanhu kuti izwai zvinhu hazvina kumira zvakadini zvakanaka, kwete vanorara. Iko kurara kunoita kuti vanhu vazorotomoka futi, nekuti vanenge vari kubva havo mukurara. Ndosaka muchizwa vamwe vachizotadza kutaura kana kutadza kuziva zvavanofanira kunge vachitaura sevafundisi, kana kuita sevafundisi, kana kuita sevatendi. They forget because vanorara munguva inokosha. Kana vanhu vakwira pagoma, hapasi pekunorara, ndepekunonamata. Hapasi pekuti zvedu zvaita, nekuti kana kuti tiri kuitirwa. Pana vamwe vanhu futi vanoti kana vakasuma mufundisi nyaya yangu iyi, vakutoenda kunorara. Dambudziko rangu iri mufundisi, wobva vaenda kunorara. Haisiri iyo nyaya yacho. Kana Jesu akusarudza, kana Jesu akubata ruoko, ati handei tinonamata, ivangu nenguva yekudini, yekunamata. Kana paine chakukwidza pagomo, kana riri dambudziko rakukwidza pamusoro, rakusimudza kubva mupasi, rakuendesa pane chimwe chidanho, ndere zvekuti unamate. Sezvinonzi muKristu usaneta, rinda panguva dzose, namata urinde. Asi ndiri kudzoka ndichirimainda zvakare, kana zvako zvaita, usafunga kuti zvavamwe zvadini zvaita.
Chionai zvinoitika manje. Jesu ashandurwa, asangana nevakuru, asangana nembiru dzakatanga kuenda kare, dzasangana naye mumhepo, dzamupa simba. Mweya Mutsvene wakonfema kuti mwana wangu iyeye mumuteerere. Jesu anoti right, mission accomplished. Simba ndanaro, mission to receive power. Kukwira mugomo kunogashira simba. Mission accomplished here, but not yet accomplished. Ndakufanira kudzika pasi kuti ndiende kubasa. Nekuti ndaitwa recharged kuti ndiende kunosangana nemiedzo. Ndaitwa recharged kuti tinosangana nemiedzo. Rega ndikutaurira vadikani kuti kana tanamata zvinhu zvedu zvaita, zvatati chinamatira, hazvisi kureva kuti tozorora nekuti zvaita. Hazvisi kureva kuti tobva tafunga kuti zvedu zvatoita. Taitwa recharge kuti isusu tigotestifya kuti vakomanaga mune simba mukunamata. Mukanamata zvinhu zvinodini? Zvinoita. Mukanamatira zvinhu zvinoita, ndo zvatinopirwa simba, ndo zvatinoenda kunotorera simba. Toburuka toenda kubasa, toenda kune vamwe vasati vazviziva kuti kunamata kune simba. Zvawakaitwa muKristu, zvawakaitwa muhwisiri, kubva pawaitwa muhwisiri, uri kuitei? Unonzwa here simba rekuti unofanira kuita recharge others? Unonzwa here simba rekuti ndinofanira kuudzawo vamwe, ndinofanira kunoburitsawo vamwe vari murima? Kana kuti uri kuti zvako zvakadini, zvakaita kubvira musi wawakateina zita, ukapuhwa zita, ukanzwa gosa wemethodist, ukanzwa mufundisi wemethodist, ukati zvakwana. Vanhu vari kurwara uko, vanhu vakasungwa nemweya yetsvina uko, vari kuda iwe wakapuhwa simba kuti uende kwavari unovadzikinura. Iwo wakuti aiwa zvangu zvaita. Vamwe vanoti mufundisi muri kureveiko? Hamuna kuvanzwa here vana Peter vari kuti zvedu zvaita, dai tachivaka matumba pano, tagara pano nekuti zvedu zvadini? They forgot kuti kune vamwe vakanga vasina simba, vaida kuti vagozoudzwa naivo vana Peter vachitaura kuti kana musina simba, muchinda watinaye apronouncedwa pagomo kunzi mwana wangu iyeye, dairai zvaanodini, zvaanotaura. Kana ati regai makuhwa, regai zvakaipa, siyai zvakaipa kuti muwane simba mamuri, mumuteerere. Nekuti chiri kukushayisai simba, chitsotsi, icorruption, ndo chiri kukupedzerai simba. Handisini ndataura nyaya idzodzo ndega, ndanakirwa nerimwe vhesi rataurwa ipapapa. Ndiri kusvika ikoko, zvanzi vanochinzi nguva yakwana naJesu tinofanira kuburuka kuti tidini, tiende. Zvikanzi aiwa kachitanakirwa izvo. Peter, James and John experienced a wonderful moment on the mountain, and they didn't want to leave. And I thought some of us sometimes we do the same. Such an inspiring experience that we don't want to stay where we are. We don't want to stay. We don't want to go where problems are. Nekuti zvedu zvadini? Zvaita, zvaringana. Kurangarirwa nani? Jesu wakarangarirwa komana vari 3 hours, zvikanzi handei kupi? Kugomo. Hatirangarirwe kuti tigoramba tiri pagomo. Amen. Tinorangarirwa kuti tigodzika pasi, tigodzokera kune chinyi, kune basa, tigodzokera kune vamwewo vasati varangarirwa. Tigonotaura kuti imi kana muchidawo kurangarirwa, imi murume watinaye uyo akataurwa nezvake pagomo, zvanzi this is my beloved son, muteererei. Saka kana muchidawo kuti zvinhu zvenyu zviite, teererai upi? Murume anonzi Jesu. Nekuti isusu akatirangarira, handizve? Akakwira nesu pagomo, tikamuona achipuhwa simba, simba iroro rikatapukirawo kwatidini? Kwatiri. Ndosaka muri kutiona takadai, muchiona takadai nyasha dzaMwari, modeclarewo. But izwai varume vanototi aiwa, tinoda kudini hedu? Tinogara kuno isu. Shoko randaverenga zvanzi pakaitika minana yavanga vakotsira. How many times have we gone to the revival? Vamwe takaenda kumasangano tichidzoka ikoko, unodzoka usina chawabata changa chiri kusangana.
kana kungoenda kusangano gore ngegore chabatwa hapadini hapana, kukwira mugomo unondoenda kunorara basi. Vamwe havarare, vanenge vari bhizi kungonyeya chete kutaura vamwe ikoko kusangano. Saka kana vadzoka chinozoratidza kuti vanga vari bhizi kutaura kunyeya vamwe, simba vanenge vasina, vanodzoka vakadaro. You get what I mean? Zvino Jesu anoti aiwa vakomana, pane basa ndepapi? Ndepasi. Ende Jesu anoda kudemonstratera zvakare vadzidzi vake kuti zvandiri kutaura ndezvechokwadi izvi, kuti uko ndo kune basa, asi kuti tiende kubasa, tigare kubasa, tinofanira kutanga tagashira simba. Kana ndakutora ndichikwira nemi pagomo kuti mugashire simba, kana mapuwa chechi magadzirirwa chechi kuti mupuwe simba, kuti chechi ikupei chinyi? Simba. But vanhu vakabuda muchechi every day vasina simba, chii chiri kuitika? Dzimweni dzenguva chechi yacho yazara matsotsi, dzimweni dzenguva chechi yacho yazara vanhu vari corrupt, nekuti mweya mutsvena haugareka pane matsotsi, mweya mutsvena haugareka pane vanhu vari corrupt. Aiwa, haugare. Vanhu vanogara muchechi vanoramba varimo, vanogona kuramba vakanyoresa mazita, asi mweya hausi kudini? Hausi kubata. Vamwe vati mufundisi mava kuti kudiko, regai ndikutaurirei nyaya inoitika. Kana vanhu vagara mumakamfort zones vanokanganwa. Ende simba harigare mavadini, harigare mavari. Vanodzokera vadzidzi vadzika pasi, vanosikokonfrontwa nesituation yamanzwa nezve mapfuurira akatabva patransfiguration, pamapfuurira nevhesi muchiverenga, kwavanokonfrontwa uko kwavanosvika vachinzi Jesu mauya, tine dambudziko handizve, asi taudza vadzidzi venyu vatadza kudini? Vazvitadza. Muri kuona pane nyaya yacho. Jesu anotiko. Izwai zvinotaura Jesu panapa. Jesus said, a man in the crowd called out to him, "Teacher, I beg you to look at my son, my only child. An evil spirit keeps seizing him, making him scream. It throws him into convulsions so that he foams at the mouth. It batters him and hardly ever leaves him alone. I begged your disciples to cast out, but they couldn't do it." How many times patakakumbirwa kuti tiite zvinhu vafundisi, tichingoita dilly darling? Mhosva yacho ndei? Tiri mafundisi vasara nemazita, simba hatina. Hatina. Tiri makristu vane nickname chete rekunzi mai makristu, asi simba racho hatidini? Hatina. Tine nickname yekunzi madisciples, asi udisciple chacho hapadini? Hapana. Jesu anoti, Jesus said, "You faithless and corrupt people, how long must I be with you and put up with you?" Ndivanani vanhu vari kutaura kunzi faithless? Disciples. Who are the people vari kunzi corrupt people? Disciples. Handizve? Vanodanwa nezita rekunzi mai makristu. Onai zviri kuitika vadikani. Madhimoni akuvadza vanhu, urombo hwakuvadza vanhu, urombe hwakuvadza vanhu munyika. Corruption zviro hazvisi kufamba, asi mukatarisa munyika, kana munyika handei kuZimbabwe, tinonotarisa tinowirirana tese kuti Zimbabwe 99% we are a Christian country. But why is there no change? Why vanhu vari kumburudzwa nemadhimoni? Why? Because my disciples, we vafundisi, mabishop, the message hatisi kuda kuiteerera bairitorwa naJesu. You faithless and corrupt people. Who are corrupt? Ukaenda unotsvaka vanhu vakapiwa minda yechikoronyera vabishop. Corrupt people. This is Jesus. Handizve? Muri kurega vanhu vachitambudzwa nemweya yetsvina, imi muridi.
muripo. Why? Because maakuti zvenyu zvakadini zvakaita zvenyu zvakaita zvekutora mazita zvekuateina mazita rekunzi mabhishop rekunzi makristu vanzi aiwa isu vanongotiziva kuti tiri makristu ka tiri vanhu vekuchechi so smart. Oh, God does not operate in a vacuum. He uses you and me. Kudzinza rako riri kutambudzika iroro, iwewe wakatsarudzwa kuitwa mukristu, ndiwo runzi usunungure dzinza rako. Pese paunoswera uchini ndiri kuchechi wanga wakwira mugomo ka? Wanga wakamuka here paya pachiitika minana yekugashira simba? Kana wanga wakarara? Nekuti zvinozobuda mukanwa ndo zvinotaura. Dai tagara hedu pano because hausi kuziya purpose nemission yamamakwirira mugomo. Mission yanga iri yekuti tinopuwa simba, kana tapuwa simba tokonfrontana nemiedzo iri kudini? Iri kuuya. Mwari uyu ari kutitondedza zuva nezuva, ari kutitondedza. Tine basa rekuita, ndisu anhu acho. Kana nyika dziri kuramba kufamba ndisu anhu acho, ndataura kuti 99% uchishaya kuti zviri kumbofamba sei kana 99% vari makristo munyika. Why is there a lot corruption isingadini isingapere? Ndivanani vari kuramba vachiti yes kucorruption? Because kana ari munhu wani ari leader ari corrupt anotsigirwa nevanhu, kune vanhu vanenge vachimupesvedzera. And then you ask the question, who are these people? And 99% we are Christians. We have one single leader who runs the country in a corrupt way, trailing people. Why? Because we are benefiting from that. And that's why Jesus was saying, you corrupt, faithless, and corrupt. Ngatinzwei kuchallengwa. Vakomana, ngatichallengwei. Tiziva kuti kune basa rekudini? Rekuita muzunde raMwari, mune basa rekudini? Rekuita wana waziwi Mwari. Wana wasikuziwa Mwari. Wana wasikuziwa Mwari. Ita ndiri pano tenzi ndidini? Nditumei. Haikona kuti zvangu zvakaita. Zvangu zvakaita. Ndakanzwa mwana wachinji wakawanda vakubenefita like isusu vekumusha kwedu uko vari kubenefita, ndo vakurana tumwe company twechitsotsi vari diaspora vachiita saka ukanzwa ukada kutaura nezvechange kuZimbabwe havadi kuzvinzwa. Most of them, because vari kuziva kuti they are benefiting in the regime system, corrupt one. And Jesus is making it clear, you corrupt people, corrupt bishops, corrupt pastors, corrupt Christians, faithless. Saka zvinhu zvisiri kuchinja, nyika ichiramba ichingorwadziwa. Why? Vanhu vachiramba vakasungwa nemadhimoni, vakasungwa nemweya yetsvina. Why? Because we are faithless. Not only faithless, corrupt. Tirimo madealings ezviro zvese zvinoitwa izvozvo, macustoms, mafreight cargo anenge achiitwa iwayaya, ndisu taakwaita oni tichirana zvese tirimo, ruwadzano, abvuwi tese tirimo musystem idzodzo. Zvinhu hazvisi kufamba. Mwari vari kutidaidza wadikana. Mwari vari kutidaidza. Kune basa rekudini uko? Rekuita. Kune basa rekuita. Anova reminder. And Jesus was angry. Anga atonyanya kushatirwa nekutaura kwana Peter vachiri kugomo. Dai tavaka mabhuti kupi? Dzimba kuno. Zvataura kuti aiwa isusu dzedu takavaka dzimba kuno kwa zvakatinakira. Ndakatonzwa munhu achitaura zvakati, mufundisi, musati maresident here imi kunoko? Kuti maBritish citizen. Ndikati zvikasaka why are you so critical muchingoramba muchingotaura nezvekuZimbabwe? Zvenyu zvakaita vanhu mufundisi. You see what don't make a mistake. Munofira mahara. Munokwadzisa vanhu. Vanani vanokwadzisa. Ino shoko raMwari riri kutaura kuti tikava faithful, tikasava corrupt, tikabuda mucorruption, tikatisa hatimu. Izvozvo zvinoita kuti Mwari vanzwe sekutaura kwavanoita zvakare muna 2 Chronicles, kuti kana vanhu vangu vanodanwa nezita rangu mukanamata mukasiya zvakaipa zvenyu, ndichanzwa ndiri kudenga ndigokurapirai nyika yani. NdiMwari futi ari kutaura.
kana shanganya wairega zvakaipa zvako usina kuti zvako zvaita zvako zvakunakira because iwe waane citizen haunei. Vamweni they are not bothered even in Ukraine kutambudzika kuri kuita vanhu Ukraine vamwe they are not bothered because vari kuti hakusi kwedu nekuti kwavo kwakanyarara kune peace. Ngatinamatire ivo vamwe. Aiwa ndakatonzwa mwana wakukomenda zvakanzi aiwa kazviwana kapresident kamukomedheni ka vamwe vanhu vatotaura mitauro yakadaro anzi kamukomedheni aka kazviwana. You can't say that. Haikuona kuti kana zvako zvakaita wongoti zvavamwe zvadini zvaita kushaya hanya. Mwari ngaivatitire zvakanaka vadikane apo tiri kugadzirira kupinda mugwenga mumiedzo. Tofanira kuti miedzo ichiuya kuriba kore kuhanda chiko chingauya kuriba kore kuhanda Yeso muribuwe rangu Yeso muribuwe rangu imimeka kuriba kore kuhanda. Ngatipinde imo patinoda kusvika munguva yekunamata. Ndaida kuti tirimindane kuti aiwa hatigare pagomo nekusingaperi, hatigare mukunakirwa. Hanzi vakanakirwa vakomana vatata vakati zvaringana ngatigare ikuno. Hatigare mukunakirwa. Kana tanakirwa tinonakirwa kuti tigobatsirawo vamwe kuti vagonakirwa. I was telling people ndikati inini God liberated me from Zimbabwe to liberate. I was liberated to liberate. You hear that? Trouble yatinayo even yenyika yedu yeZimbabwe ndeyekuti vanhu vari kutonga iko zvinezvi havasi kuziva purpose yavakaendera kuhondo. They went to liberate the purpose yavakasarira vasinga vachikunda hondo was kuti vagoribaratawo vamwe, not nemaguns but neeconomy. Kugadzira economy yakanaka inoitawo kuti vanhu vafare, vana vaone mabasa, zvikoro zvifundike. Kana vanhu vafunda mabasa acho vawana, ndo zvakaenderwa kunorwa. So we are liberated in order to liberate others. Kana wakaitwa mukristo mudzinza risina makristo, wakaitwa mukristo kuti ugoliberatawo dzinza rekwani rekwako. Unonzwa munhu achigino aina andichatombotauri nawana mukomana nasese because havadi zvekunamata aine mheno zvavo. Aiwa, you were liberated to liberate. Ndakaitimbe tichivhara nekuzosiyira baba vachatinamatira munamato. Renyu baba mune basa rekuita.
tenzindi tumeyokani kune yavo iri pano nditumeni kune yavo vanoshaya mudikani tenzi wangu shokorenyu ndingatora kana vanhu vandivenga sezvo imi vakavengwa kuti muchinditumayo haiwa baba ndingafara kushandira iri pano tenzindi tumei kune avo vanoshaya iri pano tenzindi tumei kune avo vanoshaya iri pano tenzindi tumei kune avo vanoshaya.